pamusoro sangano ndichange tichitaura muzuva ranhasi pamusoro pechimwe chezvirwere chadai kutekeshera mukati menyika, asi chirwere chekuti vanhu vazhinji hatichizivi ende hatitauri pamusoro pacho, asi chinobata nokuafekta dzimhuri dzedu, chigoafekta kunyange isusu, uyezve chigobata kunyange vari munharaunda, kumabasa nemunzvimbo dzakasiyana-siyana. Chirwere chandichange ndichitaura pamusoro pacho chine chekuita nohutano pamusoro pepfungwa yatinoti iyo mental health muchirungu. So the lesson that we are going to be talking about muzuva ranhasi iri pamusoro pe-mental health and you, iwewe nechirwere kana kuti nehutano hwepfungwa. Muchaona kuti ndichange ndichikahanisa pakati pechirungu nechikaranga, nokuda kwekuti zvimwe zvezvinhu zvinoda kuti zvitsanangurwe, zvinotsanangurika zviri nani nechirungu, asi ndichazenge ndichizama zviro kwazvo kuti zvinge zvinokwanisa kunzwisisika muchikaranga chedu. Chiko chinombonzi mental health, kana tiri kuti pamusoro pe-mental health muchaona kuti tine vanhu vatinoti vanhu vari kurarama in a health state, kana kuti vane hutano hwakakwidzima hwepfungwa, kozoti vanhu vatinoti vane hutano hwakuti kanganisikei. Kazhinji vanhu vazhinji tinoziva kuti tine vanhu vatinoti mukutaura mapenzi inonzi psychosis mukati mechirungu, kozoti vanhu vatinoti vane hutano huri nani mukati mepfungwa dzavo, vatinongoti hado vanhu vari right mukati mekurarama. So mental health ine chekuita nehutano hwepfungwa dzako, pane pakati pekupenga nepakati pevanhu vatinoti vari normal. Pakati apa pane zvimwe zvezvirwere zvakati wandei hatichakwanisi kudzika nazvo, asi ndinoda kuti dene pfungwa dzenyu pakutaura kwandichaita nemukupera kweleseni munge madenheka pfungwa, kuti muzive nekunzwisisa kuti kune zvimwe zvezvinhu zvatinofanira kuti tidzidze nekunzwisisa pamusoro pazvo, tibetserana mukati mokurarama. Yakambonakireiko iyoyi inombonzi mental health? Mental health yakanakira nekuti ndicho chinhu chinoita kuti ukama hwako nehanzvadzi yako hunge huri pari nani. Ndicho chinhu chinoita kuti kasevenzere kauri kuita kubasa kako kange kachigamuchirika. Ndicho chinhu chinoita kuti vanhu vakunzwisise kana kusakunzwisisa. Ndo chinhu chinoita kuti kagarire kaunoita mukereke, nemasenzere aunoita nevamwe, nemabatire aunoita hama neshamwari ave anogamuchirika. Saka tichange tichifamba nazvo mbichana saizvozvo. Ndichapinda pakuti ndikutsanangurirei mastatistics ari mukati menyika ino yeZimbabwe pamusoro pe-mental health. From the Friendship Bench Project, September 2019, Zimbabwe has a population of approximately 13 million people. Chiteererai munzwe, hanzi there is less than one qualified psychiatrist to every 1 million people in Zimbabwe. In other words, tukuti ma-psychiatrist ari muZimbabwe pane one psychiatrist anokwanisa kubetsera 1 million people. In other words, tukuti tine vanhu vashoma. In other words, vana mukoti kana vana chiremba vanokwanisa kubatsira vanhu pamusoro pechirwere chepfungwa vashoma zvakadaro mukati menyika yeZimbabwe. Imwe point iyo inotiyo there are 9 mental institutions mukati meZimbabwe ino, 9 Zimbabwe yose mental institutions, but only 2 have psychiatrists. In other words, out of the 9 zvipatara zvepfungwa zviri muZimbabwe, 2 zvega ndo zvinana mukoti vanokwanisa kubatsira vanhu. Saka muchaona kuti zvirwere izvi zvinogona kutiremera nokutinetsa kuti zvibetserekane nazvo, nokuda kwekuti munoti torine shortage yaana mukoti vanokwanisa kubetsera vanhu maererano nezvirwere zvepfungwa. Hanzi kusvika pari zvino there are no facilities for children kana chembere pamusoro pezvirwere zvepfungwa. Saka in other words, kana mwana achinetseka nechirwere chepfungwa chine chekuita nezvatichange tichitsaura nezvazvo, kana kuti vanhu vakuru vachembere, hakuna zvipatara zvakagadzirirwa mukati meZimbabwe zvinongoona vanhu ivavo specifically. Chiriko ndizvozvi zviri kungobata general yevanhu vanorwara nezvirwere zvepfungwa. In other words, tukuti tine shortage yakadaro mukati meZimbabwe. Ikutori kudenha pfungwa dzenyu kuti zviri kuda kuti vamwe vedu vaone kuti voita sei tibetsere nyika yedu, tibetsere vanhu
vanhu vedu pamusoro pechirwere ichi. Hanzi panapa the biggest issue inokanganisa pamusoro pezvirwere zvepfungwa atingati ma-common mental disorders, kushayiwa. Muchaona kuti vanhu vazhinji vanobatwa nezvirwere zvatichati denhei kana kutaura pamusoro pazvo zviri kukonzereswa nekushayikwa, uyezve neyatinoti stigma, kuya kwatinoti vanhu vanopuhwa mazita kana kuti vanonongedzerwa mazita. Zvikuru mukaona vanhu vakange vakabatwa nezvirwere zvakaita seHIV, iko zvinoti chine chirwere cheCovid-19 chekuti munhu akangokosora patooneka stigma associated with kukosora kana kuti kubuda dziwa. Munhu akutotaurwa mazita, akutarisirwa pasi kana kuti vanhu vakusuduruka kubva kwaari. Zvinokonzeresa zvimwe zvezvirwere zvatichange tichitaura pamusoro pazvo. Chiteererai munzwe imwe point iripo iri kuti 1 in 4 adults in Zimbabwe suffer from a common mental disorder. 1 in 4 adults in Zimbabwe. In other words, tiri kuti isusu ukatoverenga vanhu vana pamuri ipapo umwe wachone atori nechirwere chataura, chimwe chezvirwere chatinoda kutaura pamusoro pezvazvo, chinova ndizvo zvakafanana neanxiety, depression kana kuti stress kana kuti post traumatic disorders. Muchaona kuti ndizvo zvimwe zvezvirwere zvinoita sei zviri kukanganisa nekuremera vanhu mukati medzimba nemukati menyika yedu. Hanzi panapa, your mental health impacts every element of your life. Sekutaura kwanambeta pekutanga kuti chinhu chinonzi utano hwepfungwa chine chekuita kana kuti chine zvachinokanganisa mukati mekurarama kwako pese pauri, uri mumba, uri baba, uri mai, uri sekuru, uri mbuya, uri kuchikoro, uri kubasa, kunzvimbo dzese dzakasiyana-siyana dzatikange tichiitira mabasa edu kana dzatingafarira kana dzatingaungana kana dzatingabatana savanhu. Kune zvizhinji zvinoitika ikoko zvinoda kuti pfungwa dzedu dzinge dziri noutano hwakanaka, tibatsirana mukati mokurarama. Zvinodaro zvakare kuti mental health also affects your physical health. Muchaona kuti kazhinji vanhu vakabatikana mupfungwa kana nenyama panyama chaipo unomuona nokuuna kana kutoonda chaiko. I'm sure munonzwisisa kuti munhu ari kushushikana mukati mepfungwa dzake zvikuru sei munogona kuzviona nokuonda. Ukatoona mumwe munhu unoti ko chii chiri kumbonetsa, ndakuona kupera, which means kuti pfungwa dzine chekuita zvakare nemuviri wani nemuviri wedu. Chitarirai muone iko zvino tine chirwere chatinacho cheCovid-19, chirwere chekuti vana iko zvino vane nguva vasingaende kuchikoro, vamwe vakatoshayikirwa namabasa, vamwe vane nguva hasi kuziva kuti pachichapera ndichadedzwa here kubasa kana kuti ndichanzi gara kumba zvachose zvandaita nguva ndiri kupi, ndiri kumba. Vakatoperwa namabasa vachaziva kuti achawanikwepi uyezve achadzoka here mabasa aya kana chirwere ichi chinge chapera. Ndo patiri kutaura kuti panouya zvirwere izvozvo zvakafanana neanxiety, depression nema-stress disorders. Toda kuti tibate zvakare kuti munzwisise zvakare kuti ma-relationships aripo between matambudziko anosanganikwa nawo munyika. Iko zvino tingangotaura pamusoro pe-COVID-19, asi kune matambudziko atinosangana nawo akasiyana-siyana anokonzeresa stress, anokonzeresa zvakare anxiety, anokonzeresa zvakare depression, akafanana nokushayikirwa nomudikani wako. Ukashayikirwa nomudikani, muchaona kuti kana tiri kutsanangura pamusoro pezvirwere izvi, pane period inotarisirwa kuti kana munhu achinge ashayikirwa kana kuti apindana nedambudziko ringaita kuti afunganye pamusoro pedambudziko iri, pane nguva inotarisirwa kuti kana akaita mwedzi kana mwedzi muviri achiratidzika kushushikana, hazvifani kuzopfuura kupinda mugore. Munoona kuti anenge atone disorder yakutoda kuti apinde mukubatsirwa. Yes, tine nguva yekuchema yavanoti pachirungu iyo it's time grieving period yemunhu, ende takasiyana-siyana mukugamuchira matambudziko atinoita mukati mokurarama. Asi mukusiyana kwedu there is also nguva yakatarwa inoonekwa kuti kana wapfuura nguva yakati zvakutarisirwawo kuti munhu ari muna Kristu ange aine tarisiro yekuenda mberi neupenyu zviri nani kunyange akashayikirwa, ange aine tarisiro yekuenda neupenyu zviri nani kunyange basa rakapera. Asi kana zvikapfuura kanguva kakadaro se4 weeks kana kakapfuura ingaita mwedzi inoraudzira, zvinenge zvakuchibata kuti zvakukanganisa
iye pachezvake nevari kurarama pedyo naye. Haachakwanisi kuenda kuchechi. Umwe munhu munoona kuti anotanga kuregedza kuenda kana kufara pabasa, kana kuenda kunotamba zvaaisitamba, kana kutamba nhabvu yaaisifarira. Zvimwe zvizhinji zvaaichifarira haachazvifariri nekuti pfungwa dzake dzakabatwa nezviri kumukanganisa mukati mepfungwa kana zviri kumukanganisa mukati meupenyu. Munhu iyeye anoita sekunge arasikirwa netariro. Saka ndo zvinhu zvaita kuti tibate dzidziso iyi kuti pane zvinhu zvakadaro zvakaita seanxiety zvinoda kuti umwe neumwe wedu aonewo ari pedyo naye kuti haasi kubatikana zvakanyanya kudaro here zvingakanganisa raramo yedu tose mukati memba ino, kana kuti zvingakanganisa raramo yedu mukati mekereke, kana kuti zvingakanganisa basa redu ratiri kuda kuti tisevenze pariri, kana kuti zvingakanganisa ukama hwedu nehama dzedu, kuti kana asvika pachidanho chakadaro titore matanho ekuti tikwanise kubatsira munhu akaita seiyeye. Tataura kuti pane anxiety, pane depression inogona kutoita kuti vamwe vanhu vasvike mukuzvisungirira. Regai ndikutaurirei chimwe chinhu chakaita kuti Judas Iscariot atozvisungirira mukati meshoko raMwari inyaya yekuti akanga atoone depression yezvaakanga aita. So dzimweni dzenguva tinogona kuti kana paita chimwe chinhu tibata moyo zvakadaro zvakadzama zvekuti tinoshaya kuti hakuchisina angandibatsire, zviri nani hangu ndipfuvure kana kuti zviri nani ndife. Kune vazhinji vanhu iko zvinezvi mukati medzimba wekuti ukamona akabata shaya, anobata shaya kwenguva yakareba zvakadaro zvekuti unotozobvunza kuti nhai muchiri pano here, kana kuti nyaya dzatiri kutaura muchiri kudzinzwa here. Woona munhu achiita zvekuvhundukira kuti okay, manga muchiti kudii. Inyaya yekuti pane zvakamubata zviri kutoda kuti timubetsere. Saka vanhu hatina kunge takadzidziswa kuti ukaona munhu achiita kahunhu kakadaro kekuti anovhundukira zvimwe zvinhu zvokuti muripo asi iye hapo, mukutaura kwamunenge muchiita ari kutoda rubatsiro rwakapfuura kunge muripo pamwe chete, rungada kuti mushanyire vana chiremba, mushanyire vafundisi, mushanyire vana sekuru, kuti mudzokedzane musvike mukutaudzana nemunhu kuti chii chiri kukushungurudza mukati meupenyu hwako, ende tingakubatsira zviri sei, kana kuti tingabatsirana sei kuti zvingewo zvinoita zviri nani. Ndataura kuti chimwe chinhu chikuru chinoshungurudza mukati menyika, zvakafanana nemukati menyika muno meZimbabwe, ihondo yekushaya chouviri, chokubata, chokudya. Mangwana ndichadyei, mangwana ndicharara pai, zvino vana vangu zvandiri kurwara ndikafa vachasara nani, zvino mwana wangu zvaakoniwa kubuda mubvunzo dzake zvakanaka, kana achaita seiwo vamwe vake zvavakutoenda pane zvidanho zviri pamberi, iye achingotenderera ari pachidanho chimwe chete. Zvino mwana wangu zvaari kuita, zvino mudzimai wangu zvaasiri kunzwisisa zvatiri kuzama kutsanangurirana pano kuti tiungane tiite zvatinofanira kuita mukati meumba, ndichaita sei? Vanhu vazhinji vanobatwa nezvakasiyana-siyana zvinobata pfungwa. Ndosaka ndati chirwere cheanxiety, chirwere chedepression chinobata zvakadaro mararamiro atinoita, chigokanganisa kararamiro katinoita. Regai nditaure zvakare ndichiti musakanganwa kuti vamwe vanhu vanobatwa nedepression, vanobatwa neanxiety, vatinavo mukati medzimba dzedu vana vaduku. Ivava vana vaduku ava dzimweni dzenguva hatizvioni. Ndati ndingopa example imwe chete. Ndati mukaona imimiko zvino izvi, mwana ashayikirwa navabereki vake, otorwa onorarama ari kwavatete, haana kukurirako, ava nemakore 10 iko zvinozva, haazivi kararamirwe kanoitwa kwavatete. Dzimweni dzenguva tete vanobuda mumba, vanomona akagara pabwe, akabata rushaya, havakasiri kunzwisisa kuti anodaro mwana ari mukati mekufunganya nokuda kwedambudziko rakamuwira. Asi kazhinji isusu vanotongoti nosumuka, enda unoshanda sevana vamwe, enda unomhanya, enda unotamba navamwe, mhanya, enda unoita zvinhu navamwe, tichitotadza kumubetsera from where they are panguva yavanenge vari. Ngatiteerere munzwe vana vaMwari. Iko zvino izvi tine munhu wekuti uyo mudzimai anogona kunge akashayikirwa nemurume mukati mekereke, aiseomira pamberi pesangano achiparidza, achidzidzisa, achimira pamberi pesangano achibetsera vana vaduku, achiita se nekuda kwezvakamuwira. Mazuva ano kana mukamuti toda kuti muite deaconess, hanoti ano chimbomirai, toda kuti ubetsere vana, anoti no chimbomirai. Tinofana kuti timunzwisise, timubatsire kubva
nedambudziko raari adzoke pane zvaakanga ari, kwete kuti tinomira pamberi pesangano tichitaura kuti ano kune vamwe vaimboshanda bhatiko zvino havachadi, vamwe vanhu vanotoita kunge vanobatwa nemweya wakaipa. Hauzi mweya wakaipa, asi kuti pane zvaanenge asangana nazvo mukati meupenyu zviri kuda kuti iwe nesu tive mabrothers keepers, tisvike pedyo naye timubatsire from where they are standing. So kazhinji ndinoti tinotikanganisei dzimweni dzenguva mukutsanangura kana kuti mukuona tigokanganisa mukubetserana, zvinozoita kuti vamwe vanhu anoguma asisauye kuchechi. Munomutsvaka munomona ari kumba kwake, zviro kwazvo atoriko ende mutano, asi haasi mutano mukati mechi, mukati mepfungwa. Ndo zvinenge zvichiitika. Madhivorce anokanganisa zvakare. Unoona mumwe munhu akutodzokera mashure kunyange mukutenda, kana kubasa anotonzwa kuti kana nekubasa kwacho ndichaenderei nekuti chinhu chandairaramira hachisisipo. Kurwara chaiko tino zvirwere zvakawanda, zvimwe atinoti machronic illnesses akafanana nana BP, kurwara nemwoyo, umwe pamwe akati accident akagurwa makumbo ese, umwe akati accident akakanganisika chiso chake nechimiro chake. Zvinotora nguva yakareba kuti munhu agamuchire condition yaari, asi mukunguva yacho yakareba yomunoda kana achigara aine hama dzinomubetsera kuti akwanise kunge achigara zvakanaka nekukwanisa kubuda mudambudziko rake asimbe, agova munhu akasimba zvakare. Munani? Muna Kristu, kana kuti mukurarama pamwe chete nehama. Umwe ndiye anoti inini kumapati handichaita sei, handichaende. Pane zvakaitika paakamboenda kupati rimwe gore, asi haasati asvika panguva yekuti angakutsanangurirei, munzwisisei paari. Umwe anoti kumagungano emhuri chaiwo, inini chimbomirai mazuva ano, handisikwira sei, handiendi. Kana muchida mari ndinogona kukupai hangu mari mokwanisa kuenda zvenyu, asi inini mbomirai ndisiyei hangu, kana motokari yangu ndogona kukupai. Toda kuti tikwanise, munhu ari ane chirwere chakafanana ichocho zvinana depression, anxiety problems, kana kuti stress yakakonzereswa nezvaakasangana nazvo mukati mokurarama, zvatingadaro tisati taona kana tisina kunzwisisa, zvaakuda vepedyo kuti vakwanise kugara naye vagonzwisisa paari. Manzwisisa paari, tigokumbira musiki mukunamata nemukutaurirana akwanise kukura nokubuda muchirwere chaari. Chirwere ichi kazhinji zvakafanana mental illnesses, zvizhinji zvacho ndozvamunozonzwa munhu achinzi ari kutora mishonga yema-antidepressants, ari kutora mishonga yekuti asafunganye kana kuti asahalusinate. Umwe anototafange anorotomoka achiita sei achifamba. I'm sure iko zvino munonzwisisa. Munogona kuona munhu wakatomira pamarobots akabata motikari yake steering, ndiye ari kutodriver but ari kumwiza maoko sekunge ari kutaura neumwe munhu. Pane zviri kuitika mupfungwa. Umwe ari kutofamba zveshuwa achitopopota kunge ari kutaura nemunhu waari kutaura naye. Ndo zvimwe zvinoratidza kuti pane zviri kunetsa nezviri kumusimbira mukati mepfungwa dzake. Ndo zvinhu zvatinosangana nazvo vana vaMwari. Saka ndangoti tirene pfungwa dzenyu kuti we need to research more. Ngatitsvakei pamusoro, tive ne-in-depth knowledge, tive neruzivo rwakadzama pamusoro pezvinhu zvakaita se-anxiety. Anxiety ine mazita mamwe akasiyana-siyana, masubtopics ari paisi payo atisingakwanisi kutaura nawo nokuda kwenguva. Kozoti depression zvakare inouya zvakare ine nzira dzakasiyana-siyana, zvokuti zvinoda kuti iko zvino neteknoloji yataanayo uringoendawo kunyange paGoogle chaipo umbononzwisisa kuti zvii zvinotaurwa pamusoro pazvo, uyezve zvingabatsiranwa sei kana tiri vanhu tiri kurarama mukati meimba. Mukuguma ndichangotaura hangu kuti pamusoro pemental health, zvii zvinotarisirwa kuti vanhu vaite. Hanzi maintain health relationships. Ngatigarei takabata ukama hwakanaka pakati pehama. Ngatidyei zvakare zvinhu zvino utano zvinotibetsera zvakare pamental health yake. Ngativei nekuzorora, rest yakanaka. Let's have rest yakanaka, sekutaura kwakaita Mwari kuti tinofana kusevenza 6 days of the week. On the 7th day we also should rest. Even in the 6 days hazvina kuti tichisevenza kusvika na 12 o'clock midnight. Unozororawo 8 hours dzokurara, zvinokupa nguva yakanaka yekuti utano hwepfungwa dzako hunge huri pari nani. Ngatigarei tine tarisiro is another point. Look on the bright side of things. Zvinhu zvakaoma zvichirema, asi ngatingoti Jehovha uriko, uyezve unani, uyezve
uyezve unesu uchasvika panguva yeachatiraura mukati mehondo nematambudziko atiinawo. Hanzi ngatitendei pazvishoma zvatiinazvo, tigamuchire sometimes situation atiina kuti Mwari ndinotenda nezvamakandipa, ndinotenda kuti muchandipa zvingapfuura izvozvo panguva yakafanira nokutara kwenyu. Hanzi ngatiregei kutya kutaura pamusoro pedambudziko redu. Ndokazhinji vanhu vatema tine dambudziko, navanhu vaMwari tine dambudziko kunyange mumakereke, kuti tinenge tichishushikana nokushungurudzika mukati mehana dzedu, asi hakuna vanoda kubuda pachena kunotaura navamwe kuti shamwari ndino dambudziko rakati, ndinokumbirawo kuti undibetsere, ndine zvinhu zvinondishungurudza mukati meupenyu hwangu. Let's be open, tikwanise kutaurirane. Hanzi nevarungu, a problem shared is a problem half solved. Ngatinamatei nguva dzose kuna Mwari wedu akataura iye mukati meshoko raMwari kuti uyei imi mose makaita sei, makaneta, makaremerwa, ndichakupai zororo. Paaitaura kuti ndokupai zororo, rakanga risingori zororo chete repanyama, asi kuti Kristu unotipa zvakare kunyange kugadzikana nezororo repai, nezororo repapfungwa. Hanzi, I have not given you the spirit of fear, but that spirit of power, love and a sound mind. Kuti tinge tine pfungwa dzakagadzikana. Haana kutipa mweya wokutya. Mwari wedu akatipa mweya wekuti tinge tine pfungwa dzakagadzikana, dzakarongeka, uyezve dzine tarisiro yezvakanaka zvichauya mberi. Ndinoti naiwayo, dai Mwari vangakuitirai zvakanaka. Ngatiimbe rwiyo runotifadza, nguva shoma toyenda kumusha. Usiku wapera, musi unosvika, tinoyenda kumusha zvino. Tinoyendayo, tinoyendayo, tinoyenda kumusha. Tichasangana madambudzo apera, nguva shoma tinoyendayo. Tichaita basa rotinokwanisa, nguva shoma toyenda kumusha. Tsitsi dza Mwari dzinotisimbisisa, tinoyenda kumusha zvino. Tinoyendayo, tinoyendayo, tinoyenda kumusha. Tichasangana madambudzo apera, nguva shoma tinoyendayo. Tichafamba munzira dzisine namo, nguva shoma toyenda kumusha. Moyo yese nowane kufarira, tinoyenda kumusha zvino. Tinoyendayo, tinoyendayo, tinoyenda kumusha. Tinosangana madambudzo apera, nguva shoma tinoyendayo. Tichazorora kubva kumadambudzo, nguva shoma toyenda kumusha.
wa mwari tinoenda kumusha zino tinoyenda kumusha tinosangana madambudzo apera nguva shoma tinoyendayo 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 tinoyenda kumusha tinosangana madambudzo apera nguva shoma